Tinokutendai zvikuru kwazvo nerutsigiro rwamunotipa pano paSly Media TV. Aiwa iye zvinezvi ndinopa kutenda nokuti tasvika pa 250,000k gore rino ra 2023 risati rapera. Chinova ndo chachiri chishuwo chedu uye nechikumbiro chedu chatakaita kwamuri kuti aiwa uyai kative muri mwachete inozikanwa kunzi family yeSly Media TV vangani taida kungoverengana asi zvakabudirira tapa 250,000k pa Facebook pa YouTube tiri pa 352,000k asi tiri kuti isusu hatisvikei pa 300,000 handitika pa 300,000 tiri kuziva kuti vakawanda vanoteera Sly Media pa YouTube asi havana kungoklika ka notification button neka subscribe button. Mukangodaro chete aiwa moyo wangu mbu munenge matigonera. Ndisa ndapfuurira mberi munyaya yanhasi yatoda kunzwa hurukuro yatoda kukurukura natete vandinavo pano ndiri kwa sekuru Marigazvuru. Toda kuzivisaiwo zvekare kuti aiwa toda kutendai pa channel nyowani yaRobert Tapfumanei aiwa masubscriber makamhanyidzana mukanodaro iye tapa 3,000 something toda kuti tisvike pa 5,000 December uno apera. Handitika ndinotemba nemi noti makandiitira zvakawanda patakakumbira rubatsiro makatibatsira mhuri dzakawanda dzikabatsirwa mukadoneta mari dzenyu mukazadza kusubscribe chete. Handifunga kuti mungatadze kudaro. Rega tirege kuwanza munamato sadza rechipora. Indonzi Sylvester Tapfumanei simbi yebasa. Muchirongwa nasono ndina tete sekutaura kwandaita rega tivachingamidze muchirongwa. Tete makadi tiripe makadiwo tiripo ndikutaura natetani tana tete unonzi Maipanashi. Maipanashi kuri sei kumba handiti Maipanashi tasangana panapa pa sekuru Marigazvuru. Imi makapaziva sei? Ndakaziswa neshamwari yangu. Ndakauya panapa ndine dambudziko rangu. Dambudziko rangu nderemumba. Mumba mangu maishupa ine murume wangu akaenda negirlfriend. Saka kuenda kwakaita uku ndine shamwari yangu yandaitamba nayo. Saka shamwari yaita kuti anzi yakamboyawo panapa. Saka ndiye yakazondipa direction. Murume wangu anga ndinguva aenda. Tingati nguva yanga yakakura zvakadii? Anga ne 2 years. 2 years. 2 years aenda Makanga muchiziva here kuti vari kugara kupi baba negirlfriend iyo? Andaiziva kwaigara. Kana foni panga pasina? Papasina kana vanenge vanga kandibloka isingaiti. Yanga isingaiti. Vasati vaenda ngatimbotarisai dzimwe nyaya. Pane here zvimwe zvamakanga manetsana zvakazoita kuti vazofuratira moyo? Ndisingazive iye hapana chainetsa. Hapana chainetsa. Ndisingazive murume wangu. Hapana hapo chainetsa. Saka zvadaro pandakaudzwa neshamwari yangu kunzi kuna sekuru wanobatsira kunoku pandauya kunoku. Ndokubva ndabatsirwa nemushonga wandakabatsirwa wekumushedza. Ndakapiwa mushonga wekuputa wekumufuridzira. Musati mapuwa imi pamba makasvika kuna sekuru makasvikoti ndine dambudziko here kana kuti vakati gara apa muzukuru ndikutaurire nyaya yako yakamira yakadai kana kuti chii chakaitika masvika mudare? Ndasvika mudare ndakatanga ndaisa mari. Pandaisa mari yandakaisa iyo ndovakatanga kutaura dambudziko rangu. Ramakanga mafambira iro? Ranakafambira iro. Musati mavaudza? Ndisati ndavaudza. Vandazopiwa mushonga ndakapiwa. Vandafuridzira. Maita sezvamakamautaurira? Vandafuridzira. Pasina 3 days akabva afona achiti ndikuuya kumba. Saka akabva auya kumba. Kuuya kumba kwakaita ipapo angasasachengete mwana pangasipo. Ndisingazive kana kumuona kana kuita sei. Ndine mwana naye. Ndokubva auya kumba. Kwakuti soso zvakamira so. Asi hana kutaura kwanga ari. Hana. Kwakundikumbira regerero. Saka inenge girlfriend raigara naro. Rakabva randifonera. Sachi ndanga ndine ushu. Ingeni inzi ndakatora pic ranga naro mufoni memurume wangu pa profile. Ndatora pic yake. Vandaya naro kwa sekuru kunoku. Ndiye ndakamugadzira naro. Ndakamugadzira zvekuti anongo andizoti izvo zviri kuita sei. Ndikumugadzira ndamugadzira saka akazondifonera. Inini hapana zvandakawanda zvandakataura naye. Ndakabva ndamukata.
saka akashandisa imwe foni ndikangonzwa ndi ndobva ndatokata saka tete wacho bva wazondifonera sikanzi ndinokumbira kuti sei kuti tionane tikumbire chiregerero saka inini ndakati kana kuda kundiona ngatiende kwandakatanga kuenda kwandakabatsirwa saka ndauya nawo ivo tete wake musikana girlfriend musikana wacho handiti tidzokera kudare kuya kwapasekuru vachikutaurira zvinhu musati mavataurira imimi vanotaurawo here kuti murume wenyu ane mushonga wakanga ashandisirwa kana chakazoita kuti afuratire muruchi pane tsananguro yakadaro here yakabuda mudare akataura chiti anzi anga apiwa mushonga wanga afuratidzwa kuti asachengete nemwana imimi musati mauya kwasekuru shamwari yenyu isati yakudzidzisai kuti kwasekuru kunobatsirwa vanhu maizvitenda here kuti mushonga unobatsira? Ndanga ndisingazvitendi, ndakangouyo but ndasingazvitendi asi ndakazotenda zvinhu zvaita. Imimi munonamata here? Inini unoenda kuchechi here? Kuchechi asanda kunamata asi zvemushonga mamusingangozvitende? Ndanga ndisingazvitende, chandaibhiliva maprofita ndaenda kunoshandira nini asi zvaisaita pandakangouya kunoku zvakabva zvaita. Hatitaurei pamakamboenda kumaprofita ikoko kwakabuda nhaurwa yekuti chii marenge nemurume wenyu tichitenda kuti ndiyo yamaifambira handiti? Aya vaingonditi anzi achadzoka here vachingonipa mutombo ndichinogeza ndichimbopotsera mhino kwandainzi ndipotsere kwanga ari kwacho zvezvi kunzi maprofita potsera kwakati ndoko ari izvozvi ndobva ndapotsera apa hapana chaibuda. Mungarangarira kuti makaenda kumaprofita mangani? Ndakaenda akawanda saka tangodzoti mangani. Chinangwa chekuenda kwanga kuri kuda murume wenyu? Kwanga kuda murume wangu. Murume wangu ndaimuda. Ndisiya mwana wangu akandisiya ndine nhumbu. Izvozvi mwana wangu ane gore ne6. Saka izvo ndamusiya ariko kumba. Saka kuuya kwandaita kunoka izvo zvaasi kuziziva. Saka ndode kuti azvizive ndauya kunoku. Alright. Aiwa tinotenda. Todzokera kumashure zvekare. Achiuya achikumbira ruregero mashoko ake chaiwo ndeyekuti chii? Unoziva kuti munhu kana amboenda zvezvi anodzoka achinyara aingonyara achiti mukadzi wangu ndikumbira ruregero zvakaitika ngatigarei. Ndozvaitaura. Haana kunatsopinda munyaya yacho kana kuti adure kuti ndanga ndichigara nanhingi kwakati haana kutaura haana asi angoti pane zvandakatadza mundiregerera. Alright. Saka imi muri kuziva here zviri kuitika kwaari girlfriend? Handisi kuziva asi mugadzira ndakamugadzira saka sizoti kuti ari kuita sei izvozvi. Saka taapari zvinezvi nguva yacho yanga yareba hongu makabatsirwa nasekuru murume wenyu muri kunatsomuda here? Ndomuda nemwoyo wese. Sure. Saka paakauya makatombundira here kuti tete mauya? Semunhu anenge ane pini ka hausvike nekumbundira munhu bose unenge une pini wangotambiro imwe yei. Asi izvezvi muri papi? Aizvo papain apa makarwadziswa zvakuita zvichibuda. Sa asipo mairarama sei nemwana? Ndaingopema una namai wangu kune hama ndichingopemawo ndichidaro ndichikumbirawo zvimwe nguva ndaitomboita zvomusika ndichiti hodha ndichitengesa kuti ndiwane kuraramisa mwana nemari yerendi. Mamuri kugara penyu mega kana kuti maigarawo? Ndaitozvirojera. Maitozvirojera. Zvakaoma zvakadii kuti umborarama upenyu hwekuve single mother asi uchiziva kuti murume mupenyu hamene kwaari? Upenyu hwakaoma unorwadza kusvika pamwoyo. Ndakabatikana singaiti ndinazozva kuti murume wangu ariko ndakabatikana singaiti zvinorwadza. Kune vamwe madzimai ari kunzoko vane dambudziko ramunaro vakasiyiwawo zvekare nevarume tisingazivi kuti kusiya kwacho kwakanga kuchikonzerwa nei, pamwe mishonga pamwewo anenge angoramawo mhuri angopengerekawo hameno zvakangoitika. Mungade kupawo dzidziso yekuti kuti kana wakwana murume wakaenda imboedzawo nepaunogona kufamba. Hauziva kwaunoyambukira, unogona kuyambukira kana kumaprofita kana kungotsvuku kana kungochena kana kun'anga chaiko. Asi inini ndakayambukira pana sekuru ndopandakayambukira panapa. Kutenda kwenyu kuna sekuru pari zvino tiri patasvika nenyaya iyoyo ndokokuti chii? Kuna sekuru marigazvo? Ndoda kutenda nemwoyo wese.
handangu zvokutaura asi ndinoda kutenda kuti sekuru kandibatsira. Aiwa tinoti mungakurudzira here vamwe kuti vauye kuna sekuru? Yandovakurudzira kuti ngauye kuna sekuru. Vakasununguka kuuya. Handiti. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Hamunoti pane zvimwe zvamungada kutaura here tisati tataura natete? Mataura natete. Zvamunoda kungotaurawo in general maererano nedambudziko irori ratiri kukurukura nezvaro. Ndinongoti zvinorwadza kutorwa murume. Haisi nyori kutorwa murume. Zvinorwadza. Unasosafa nemwana. Zvinorwadza. Haisi nyori. Ndakabatikana kusvika pekupedzisira. Asi izvo ndine mufaro kuti murume wangu akauya. Ndine mufaro. Hamuna mbofunga here imwe pfungwa yekuti adai hangu ndatsvaga mumwe? Pfungwa idzodzo zvamamusina bosi ndandine pain. Ndaingoda kuti murume wangu adzoke. Kana kuda zvine zvisisaite kuda mumwe murume? Zvanga sisingaiti nepain yanga ndine zvanga singatomboiti. Zvanga singabude. Saka ndinongoti ndine mufaro usingaiti nemurume wangu akadzoka. Ndingokurudzira kuna iye ane dambudziko rirenge rangu iri ngauye kuna sekuru abatsirwe dambudziko rifanikise rangu. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo maita basa. Aiwa tinotenda. Thank you. Aiwa sekutaura kwandaita tiri kupfuurira mberi tichiita hurukuro nehama dzatasangana nadzo pasekuru Marigazhuru tiri kuno ku Glenview 1. Regai iye zvinezvi titaure natete vemusikana akanga atorerawo mumwe mudzimai murume wake achibva atanga kugara naye kwenguva yakati kuti, asi vazosvika kunoku kwasekuru mudzimai ataura nyaya yake akazoudzwa zvokuita. Pari zvinezvi murume akadzoka kumba. Toda kunzwa tete kuti ndezvipi zviri kuitika kumhuri yavo zviri kureva kuti kune mwana wehanzvadzi yavo. Tete makadi? Tiripo makadivo. Tiripo. Ini ndinonzi Sylvester Tavumani. Munoitwani? Ndoitwa Angela. Angela. Angela anobva nechekupi kumusha kwake? Kwamutoko kumudzikembi. Kumudzikembi Padenda school. Ndiko here kunonzi mazarura inorege yakadoka mukati? Aiwa ndiko. Ndo chinonzi chiko chinotaurwa iye chinonzi chibuja chiridzi? Ndicho chibuja. Ndicho chibuja. Munodada nacho chiridzi chenyu ke? Ini hangu ndakazogotamirako saka ndinyatsochigona. Wamuna kukurira ikoko? Handina kukurira ikoko. Takazongobvawo takangonotamirawo ikoko. Asi ndiko ndakaberekera. Handiti. Asi mugere yenyu zvakanaka ikoko? Aiwa tigere zvakanaka. Handiti. Toda tuye pana panyaya yakuunzai pano nhasi. Mungarondedzera here kuti ndezvipi zviri kuitika uye baba Panashe munovaziva sei imimi? Inini in fact muzukuru wangu kuti ndinyatsoziva kuti ari kugara nababa Panashe. Hunge asvikirwa nedambudziko. Nekuti inini ndaimubvunza anga asingabude pachena semunhu anozviitira zvinhu zvake. Saka ndiongorore kudzimba dzevana kuti vari kugara sei. Ini ndinogara kwangu, iye anogara kwake. Saka dambudziko mushure mekunge dambudziko rauya ndopaakasvika kumba kwangu. Tete, inini ndine dambudziko. Ndikachimubvunza kuti dambudziko rako nderei? Tete, ndine zviri kuitika pandiri. Zviri kuitika pauri zvii? Kugara kwandaita pano angadai atozvitotesa kare. Iwe chii chiri kumboitika pauri? Tete, nini ndiri kubuda mvura. Asi chimira ndikuudzei kuti nini ndiri kugara nemurume womunhu. Zvinhu zvaane tweaks zvaitika ndiri kumbonyarara ndamboedza kufonera mukadzi wacho ari kuramba kutaura neni. Saka inini ndati tete ndikuti mutaurewo naye tinzwe kuti anoti kudii. Ndopandakataura naye mukadzi uyu. Matauro andakaita naye handina kumunanga direct kuti ndoda kutaura newe tine dambudziko. Nekuti ndaitya kuti anogona kuramba sekuramba kwaari kuita kunani kune uyu. Inini ndangoti iye muzukuru wenyu anonzani? Muzukuru wangu anonzi Pamela. Pamela ani? Pamela Nyamukuta. Alright. Saka inini ndopandakabva ndamuti iwewe ndiri kukumbirawo murume wako. Inini ndakanzwa kuti ndiwe mudzimai wacho. Takaberekwa inini ndini mukuru mumba mavo. Asi amai baba vake vakanga vari ndo baba vangu. Takasiyana kunana amai. Ndiri kumutsvaga. Akafara zvisingaiti. Ndikandokumbira kukuona. Ndoda kuona hanzvadzi yangu. Ndobva ati andiudza madirection. Ndobva ndasvika kumba kwake. Iye akafara semunhu aifarira chinhu chake kuti ndoda kuona tete. Inini handina kutanga kusvika nekudini
nekuparura nyaya yangu. Ndakangotanga sekunzvenga ndibva ndachitaura nyaya yangu. Chonoona ndauya pano ndofunga iwewo nemunhu wauri kutaura naye mwana wahanzvadzi yangu aita dambudziko ari kungobuda mvura. Ndikumbirawo kuti undibatsire. Kana pane kwawakaenda mwanangu tingoendawo. Akambotanga aramba ndikambodzokera ndikadzokerazve ndikanomunyengerera ndopaakati alright. Ndikati kana iri mari yawakabhadhara ndinokudzosera zvangu, usatambise mari yako, usadini zvinhu izvi. Iye handisi kuda kuti hama dzizvizive kuti ndo zvazviri kuitika paari, nokuti pamwe iwo andori nedambudziko iroro nokuti apinda dzimba dzingani dzichipara. Asi izvi zvanga asina kundiudza. Ndiri kukumbirawo mwanangu tiende. Ndopaakazonditi alright, ngatisanganei mutauni. Ndikuendesei kwandakadini, kwandakakuendesai. Ndobva ndauya zuva ranhasi nemuzukuru wangu. Mauya kuti muzobatsirwa. Tauya kuti tizobatsirwa azosunungurwawo dambudziko iri. Uyu wotomudzosera mari yake yaakadini yaakashandisa. Muzukuru wenyu munaye here akanga atora baba apanacho? Ndinaye. Aripo? Aripo. Right. Ati tiri kutarisira kuti mukutarisira kuti muzukuru wenyu zvinopera zvekubuda mvura izvi? Aiwa, zvinopera. Imi semunhukadzi munonzwa sei kana murume wenyu akatorwa nemumwe murume nemumwe mukadzi akanogara naye afuratidzwa? Zvinorwadza. Marwadziro azvinoita hapazoshaya munhu anofamba. Unofamba wakutsvaga rubatsiro. Ende iye ndofunga atodzidza chidzidzo kuti murume wemunhu adini haatorwi. Zviri nani kudanana neasina gumbo kana asina ziso, ari wako asina mumwe. Nekuti inini ndikangosiwawo nemurume wangu zvandakaita izvo wongonditi mbuya Anasheni handichakudai, inini ndinorwadziwa, ndinotsvaga minzi dzokuita sei, dzokutsvagawo zvokuti ndiwanewo mazano ekuti murume wangu adzoke. Mwana uyu handisi kumublema, akarwadziswa mwana mudiki, akasiwa ane pamwiri. Ezvino murume wodzoka mwana akadai zvinorwadza ende zvinonzwisa tsitsi. Saka iye muzukuru wangu zuva ranhasi ndofunga apawo chidzidzo, ari kutodzidza nepaari. Kana kunopinda mumba ndofunga nhasi ndiye ega achanoti kumurume ndakuda. Haachapfimbwa, akutopfimba ega. Nedambudziko raasangana naro nekuti 2 days chaidzo dzinokurwadza ko 2 weeks. Dzakatoreba, unenge watogore rese. Nekuti iye anofanira kudzidza chidzidzo, inini ndinonzwa kurwadziwa, ndinonzwa kubatikana. Anotaura here muzukuru wenyu kuti akanga aenda kupi kwaakazogadzira baba apanacho kuti vafuratire mhuri yavo? Haatauri. Haana kunditsanangurira, akanditi tete zvizhinji ndinoda kutsanangura ndapora. Handikwanisi kukuudzai nekuti ndikakuudzai ndichiita zvandiri kuita izvi zvinenge zviri kuita kunge zviri kuwedzera. Saka nyaya yedu tichaitaura ndadini ndapora. Mozonyatso kana muchindirova henyu mondirova, asi ndapora. Tichipedzisa hurukuro yedu inei, isusu alright, uyu ndiye akauya kumai Panacho ndiye akauya kuna sekuru vatambudzikawo. Imi mukati sekuru vakakanganisa here kuti muzukuru wenyu abude mvura? Aiva, havana kukanganisa, havana mbokanganisa. Chidzidzo chekuitirawo vamwe mangwana vanotorawo hakuzi kuuraya kauku, hakuzi kuuraya. Chidzidzo chekuitirawo vamwe mangwana kana vatorawo varume vavanhu vanoziva kuti pazobuda uyu mvura koinini mangwana ndichazoitwawo sei. Saka ichi chidzidzowo kune vamwe, naiye vachidzidzawo achitowo achikura kuti murume wemunhu haabatwe, murume wemunhu haadananwi naye. Kushungurudza mumwe mukadzi unenge watomupa chironda mukati meupenyu. Dai mwana uyu akafunga kuti regedzai ndinwe poison ndine nhumbu, chichaitika. Asi akangofunga kupa kubvunzawo vamwe vakamupawo mazano. Hatina mboti sekuru angakanganisa. Aiwa, hakuzi kukanganisa, kutopawo chidzidzo kune vamwe. Mungakurudzira vamwe madzimai ane varume vakaenda kuti vauye kuna sekuru? Aiwa, vanotouya vachimhanya, kana vachiuya ngavauye vachimhanya, vane varume vakaenda vanodzoka. Vanodzoka sekuru vanozviita, ndotoziva kuti vanozvikwanisa. Sekukwanisa kwavazviita apa havambotadza. Iye muzukuru komana wenyu uyu azenga baba Panacho, makamboona nguva yekumbokurukurawo naye patapa? Handina kana kutaura nawo. Asi mamuchimuziva zvenyu?
kumuziva handina kana mbobvera ndakamuona sevanhu vaingotamba tsoro dzavo vari vega kana radambudziko rinenge rakuda vakuru ane mazviziva takambonzvenga vakuru zvakangofanana nemwana akamitiswa anomitiswa kuchengeta mimba yake yakurwadza yakuda kuzvarwa anotsvaga amai naye amai ndibatsirei chii ndaane nhumbu last minute ndozvazvaita kaizvo last minute ndakutsvagwa tete muripi yezvo dambudziko randiwinga kuvanasikana nevarume vanoita kaverevere vachitanga imba yavo vega pasina ana tete nana sekuru nana baba nana munoti kudi mazuva ano zvaakunetsa nokuti vana vacho vakutedza zvako mazuva ano mwana anoita zvinhu zvake adedzeti iye ndiye akutozviti ndaatete ndaambuya ndaachii ega opuwa mari yake yeroro odya ega anozvirodza saka uyu anenge akakazvirodza kwemwedzi yese agara nababa akazvirodza ega pazviudza kuti ndini tete ndina amai handina chi dai ari mumwe anga ane pfungwa yekuti uyu murume wandatora murume womunhu regedzai ndinoratidza tete ndaiwana matauriro kana matsuriro asi apa kubvunza zvakamira sei une mukadzi here kweiwewe sei wada uyu zvino apa vakangozviti vega vakazvigadzira vega vakazviti aiwa isusu ndini tete vacho ndina ambuya ndinogona kuzvirayira zvinotarisai pazvazosvika zvakuda tete vai mashoko edzidziso hanzizvo kana waakuda kuenda kumurume kana kuti waakuda kugara nemukadzi tanga imba yako nevamwe hama dzako kana uri mudzimai tanga imba yako nana tete varipo uende uchiperekedzwa kumurume kunyange akukuramba ngauyewo newe futi achisi kutaura kuti aiwa zvaramba vari kupa dzidziso yekuti yekutanga mega iyi muri vaviri yakaoma pane zvimwe zvinokujamba kana waamurudo unenge waakupengereka asi ukaudza vamwe vane maonero avanoita kuti vavheneke kana kusikana nyaya yako yawada kutanga iri nyaya yewanano dai zvese zvakaitwa paine vazhinji izvi vanatete vese vari pavo tingadai pamwe nhasi tisina kusangana nedambudziko irori tiri kupfuurira mberi nechirongwa ndinonzi Sylvester Tavuma nesimbi yebasa tiri kupfuurira mberi tichinzwe hurukuro yedu kuti tete vakasangana sei nababa panashi tete makasimba here ndinokuchingamidzai muchirongwa zita indonzi Sylvester Tavuma nesimbi yebasa kwaimimi nonzi Pamela kumushando kupi kwamutoko tiri kuziva kuti mauya pano pasekuru kuti muzobatsirwa chokwadi toda kungodzokera kumashure zvishoma shoma kuti tese tidzidze kurarama kwakanaka zvine zvinofanira kuitwa nezvisingafanira kuitwa muupenyu imi makasangana sei nababa panashi inini ndinorarama nekutengesa muiri saka ndakasangana nababa panashi kubhawa iri customer saka mukufambidzana nawo ndakabva ndaona ari munhu ane mari saka pana sawira wangu anombondipa mishonga yekudyisa and stuff saka ndo pandakakwanisa kuvadyisa nekusunganidza chipfeko chavo nechangu pavakauya kumba ndokuuya kugara navo kwandakazoita yava permanent boyfriend yangu iwo mabasa aya ekurarama neku makanga maatanga zvarini zvinhu zvandaingoita kubva ndiri kuchikoro ndo zvakazoita kuti ndisiye chikoro panzira saka mukungofambidzana nemasawira tichingofurirana tichidaro saka zvinhu zvakatongozoti ndikapinda mumba ndapinda mumba ndakabva ndarambana nemurume atorwawo nemumwe bva ndazopinda imwe imba yechitu zvikadzokorereka futi saka ndakabva ndangozviudza kuti zveimba hazvisimo mandiri muri kutaura kuti pamanga muri kuchikoro chaizoita kuti muzopedzisira makungoita shamwari dzechirume chii tichisiya mabhuku zvinhu zvaingondinakidzawo hapana problem yekuti pane chikonzero kana nekuti pandaitogara ndanga ndakagara zvakanaka ndaitova munhu aiwanawo zvakakwana sevamwe vana but zvinhu zvaingomisikanzwa ingukura pane here pamakamboti pamakati mapinda mimba yekutanga ikapera yechitu ikapera zvichingodaro pamakambofamba kuti mutsvage kunzwa kuti mimi pachezvenyu mune dambudziko here rinodzinga varume kana kuti varume vaya ndo vane dambudziko rekuti havagoni kugara nevakadzi handina kumbozvifambira zvinhu zvandisati ndambofambirawo zvinhu zvandakangozviudza kuti
varume sei mukaregedzai ndisiyane nazvo zvevarume izvi ndizvifarire. Saka ndiri munhu anga akungozvifarira mukurarama. Takatasa pana baba Panasha, chakadiwa imari chete here kana munhu aidiwawo here? Taurai chokwadi chenyu pamberi pangu. Moyo nemunhurume hangu zvekuti zverudo hazvimo mandiri. Chandaingoda pavari mari, kwete zvinhu zvekuti rudo yaitova nhoroondo. Asi chandaida imari, nokuti munhu aikwanisa kundichengeta, kundiitira zvandinoda. Asi zverudo zvanga zisipo. Vakanga vataura here kuti vane mhuri pamakatanga kusangana? Vakazotaura mukufamba kwenguva, but inini kuti ane mhuri haana zvinhu zvandinenge ndisina basa nazvo. Saka zvekuti vane mhuri ndakazozviziva zvangu. Ndikambotaura navo mai Panashi, ndikatombotukana zvodaro pafoni asi. Saka zvokuti mhuri kana kusava nemhuri kwandiri inini ndisina basa nazvo. Ngatasei kwamakaenda kumasahwira aya akakugadzirirai mushonga yamakasanganisa chipfeko chenyu nechake. Ikokoko makasikuitwa zvakafamba sei kuti muzonzi masunganidza chinhu? Vaikupai mhiko dzekuti chi? Munhu ndisahwira wangu pabasa. Saka iyewo ana bhodha vake vanoita nezvemishonga yechipambi. Saka ndo akatiregedza ndimbokupawo wandakamboshandisirawo munhu wangu. Vangondipa akandiudza zvekuita. Ndo mafambiro zvakaita. Ngatiti masangana nemunhu ane mari yazopera, imi mamupa mushonga zvipfeko zvenyu zvakasunganidzwa, munozoita sei kuti murume uyu asazove futi dambudziko kwamuri? Nekuti anenge akajiswa dangoramba ari pamurika, asi pane imwe mbinga yako mazuva ano inopfuura iye, munozopafambisa sei? Notama panenge nchigara, kutobva ndachinja laini zvese ndinobva ndatochinja paikugara. Ko mushonga uya wakamubika uya zvinongozosarawo zvakuonana naye ndinenge ndatobva panzvimbo. maita inonzi move on. Chakazoitika chii pari zvino kuti nhasi muzosvika pana sekuru Marigazhuru? Chakazoitika ndechekuti ndakatanga kurwadziwa nemudumbu. Chirwadziwa nemudumbu ndanga ndisiri kuchaya kana kuita sei, mudumbu maingorwadza. Saka makaita 2 days muchirwadza. Ritera racho ndo randakatanga kubuda mvura isiri nane stove, isiri wet kana chii, yangobuda mvura. Even kuti ndisangane nemunhu zvanga zvisakwanisike because mvura yacho inenge ichingobuda. Saka ndakabva ndazoudza usahwira wangu mumwe wakati regedza ndimboenda newe pane mumwe munhu. Saka munhu tasvika pamunhu yaya akati madha ndiri kuona makagadzirwa nemunhu murume wamuri kugara naye. Saka inini sekuziva kwangu ndaigara nababa Panashi. Ndakabva ndaziva kuti ndiamai Panashi. Ndichisvika kumba ndakambozama kuvafonera, but munhu ayi angachitaridza kuti haasi kuda zvekutaura neni sinzi takambonetsana mumashure. Ndopandakazofonera tete wangu vakauya kumba, ndikabva ndavatsanangurira dambudziko riripo. Ndikavakumbira kuti ndiri kukumbirawo musangane nemunhu uyu mukwanise kutaura naye. Saka zvavakataura hangu handizive. Vakazoti abvuma kuti tiende kuna sekuru akagadzira. Ndosaka nhasi muchitiona tiri panapa. Zvinezvi tingati zvakurwadza here kuti usangane nedambudziko rekurasa mvura? Zvandirwadza nekuti kubuda kwemvura dai yanga ichibuda isingarwadzi, but painotobuda pese ndinotorwadziwa. Kana kurara wesi manheru handirari, ndinenge ndichitorwadziwa zveudaro. Zvekuti manheru ndinotorara ndakatovhura makumbo nekuti ndinenge ndichirwadziwa. Mashoko ako kune vamwe vasikana kana kuti madzimai vanotora varume vevanhu ndeyekuti chitasangana nedambudziko ratasangana naro nhasi iri? Inini dzidziso yangu kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti dai tanga tatsvaga Mwari nguva ichiripo, chifambe achibhadhare, but chinotokukanganisira upenyu. Nekuti nhasi uno ndawirwa nedambudziko nepamusaka pechipfambe. Asi dai ndanga ndiri munhu akateererawo hama dzangu, but ndakava munhu akaona kuti mashamwari akakosha kupfuura hama. Saka ndinoti
chakaipa ukachidziviswa kurumidza waregedza, nekuti vanenge vachikuudza hanzi murume vakura iwire pasi. Chokwadi ndiri mumwe wevanhu awirwa nedambudziko nekusateerera. Ukaona munhu auya kwauri ukadanana nemurume wemunhu usingazivi, munhu akauya kwauri achikuudza kuti siyanawozve nemurume wangu, it's wise kuti usiyane nazvo nguva iripo, nekuti nyika yashata, hauzivi munhu paanenge akatsika. Saka ndiwo mashoko angu. Muri kutarisira kuti dambudziko renyu zvamauya kuna sekuru rinokura imimi muri kutarisirawo here kuti madaro muzoita chikumbiro kuna sekuru kuti sekuru ndichiri mwana mudiki. Mune makore mangani ekuberekwa? Ndiri 26. Mune mwana? Dzinongobva. Irato munotodawo mwana kumubatani. Muri kutarisirawo here kuti mungazove nechikumbiro kuna sekuru kuti mutangewo yenyu imba? Ongo. Nditori nacho chikumbiro kuna sekuru kuti kana iri mhepo iri pandiri vandibatsirawo ndikwanisewo rarama sevamwe. Tinotenda maita henyu nokutiwanisa mukana wekuti titaure nemi zvikuru sei pakudzidzisa vamwe vanhu kuti kugara kwakanaka hakusi kunakidzwa nekutorera vamwe mabi ako asikana varume vavo. Kuti kumba kune mudzimai, kumba kuna panashe anenge achida kuchengetwa. Kune shamwari dzenyu dzinoenda kumabhawa dzinobata mishonga dzichienda kunana sawira venyava, munoti kudi? Kwavari ndinoti kana ivo vachiona zvakavanakira, asi dai vanga vari vamwe varegedza zvokuenda kumabhawa, vatsvaga zvinoita kuti vararame zvisiri zvokumabhawa. Thingi muZimbabwe hamuna mari zvamo, asi zvekuita ukatengesawo unogona wana chowiri chekuti ukwanise kudya mudzimba nevana, wozowanawo munhu anokuda, mofambidzana kusvika pakuroora, nekuti mangwana unongozochema. Pakubata mishonga apa kwavanoenda kwanana sawira munotiwo kudi? Mungavape dzidziso yekuti pakubata mishonga ndinoti nini, mishonga inosiyana siyana. Pane mumwe anokurira mumwe, plus imwe mishonga inopanduka. Saka ndinoti dai zvaigona, kana dai veifunga sekufunga kwangu, vakurumidza vazviregedza, vakwanisa kutsvaga zvinoita kuti vararame. Zviri nani kutotsvaga mushonga wokuti uwane basa than kutsvaga mushonga wokuti uwane murume, nekuti vazhinji varume vanhu. Senge kumabhawa kwatinoenda uku, vashoma vaunowana vari vakomana, vazhinji vacho varume vanhu. Senge ini zvangu kubva nditange kuenda kubhawa, ndakasangana nemunhu aitova mukomana anga asina mhuri, I think 2. Vamwe vese vaiva vanhu vane mhuri dzavo. Tinotenda nehurukuro yamatipa nekudzidzisa kwamaita kumhuri yeZimbabwe. Regai zvinezvi tichitaura nasekuru, tichazokutsvagai zvekare mazuva anoteera tichinzwa kuti sekuru wapedza here dambudziko iri. Tinotenda maita henyu. Aiwa, chitaurirwa mbare dzekumusana. Kana usati wasangana nedambudziko unofamba uchitaura kuti kumatare hakuite, asi kana wazosangana nedambudziko ndopaunoziva kuti chakwaona hama achisekwe. Sekuru, muzukuru akauya akati murume kumba hakuna, misodzi iri pamatama. Wakati murume sekuru watorwa newatukuya uyo wakafuta kutipfuura ini, watakura murume. Ndikataiwa murume ndowako, muzukuru unodzoka kumba. Naiga chokwadi. Koi munongoda kuti munongodi kungoti auya mubva mamufuratidza moti akaenda mani. Aiwa, unenge wasiya mhuri inenge ichichema, unenge uchitambura. Unenge wakanonotora mwana muduku woita mudzimai, wobva wamusiya achichema, wamupa wana vaviri vatatu, woenda kunonodya pfuma nevamwe. Wasiri wapi? Asiri uyu wasiya uyu wamusiya, unoti unorarama sei nemuzukuru? Aurarame zvakanaka, unototi de baba uripo tararama zvakaita sei zvakanaka muzukuru wangu.
asangana nedambudziko rakadai so muzukuru auya mudare, imimi anokuudza here dambudziko raasangana naro kana kuti anongosvika ogara imimi muchiuziva zvaafambira asati akuudzai? Zvinofamba sei kana munhu auya kumatare? Wakauya mudare muzukuru wangu, unosvika mudare wopfupira ndiro yangu ndoikumbirira, wakuudzwa zvinhu zvawafambira. Kupfupira dare ikubvisa mari yedare yendiro kuti ugone kutaura newarudzi wako newari kumhepo. Wakuudzwa manje nyaya yaita kuti usvike kupi? Kumatare. Hautaure ndiwe, asi dare rinokuudza zvinhu zvawaita sei? Zvawafambira. Uchiudzwa unzi unoda kuti tizvigadzirise sei? Pane nzira iyi neiyi neiyi, iwe wasarudza ipi? Iwe wega ndounoona kuti ndakabata mbavha yangu nenzira iyi, zvinhu zvangu zvakanaka. Ndionozosarudza manje mumatare. Mai Panashe ndobva vauya ndobva wasarudza nzira iyi? Wakauya wabva wasarudza nzira iyi. Ndakamuti muzukuru wangu kuti asiyane nezvaari kuita. Handikuti iwewe chijisa murume wako unodzoka ega kumba kwani? Kwako. Uri kuda kuti agezere kuita buda gazi kasingapere. Zvakanzi kwete sekuru handisi kuda kuti wafe, asi ndoda kuti azive kuti murume womunhu aite sei. Ndakati tochimuyeredza mvura isiri kunzwikisisika kana kuzikana kuti iri kubva kupa nongere kana akatota pese paagara pese anenge achirongoyerera mvura. Inosvika nguva yekunhuhwa mvura iyeyo kuti pese achifamba apa muno musvipa mati achiterewa nenhunzi. Zvakanzi ndikuda kuti zviitike izvozvo kuti uyu wangu adzoke kupi? Adzoke kumba. Ndakamuti alright muzukuru, uyu umwe unodzora murume kumba uyu chiputa zvako rumba mako uchifuridzira uchishedza murume wako adzoke kupi? Kumba. Adzoke kumba. Ndabva ndamugadzirira ndanziwo nzira yakasarudza. Ndakatiti murumisi nemajuru, zvakanzi handisi kuda kuti afe, handisi kuda kuti aite sei, asi ndoda kuti angosiyana nemurume wangu. Unenge uchiruma nyakutora murume here kana kuti iye murume wacho? Wemajuru uyu unotora uyo akatora murume usiri wake. Ndoanenge achirumiwa uyu. Anachirumiwa pai? Anenge achirumiwa kunhengo yake ikoko muzukuru wangu. Yokwe. Handiti mujuru unoona kuti mujuru unovhura so muzukuru. Kwakaita mvura unouya kuzovhara. Handiti? Unovhara. Wakadongorera unoti churu chomujuru asi hachisi kuoneka chii? Zviri mukati. Unenge wasarudza izvozvo muzukuru wangu, ndokugadzirira izvozvo. Dare rokuitira izvozvo. Ndokuya kwakaita muzukuru wangu uyu anga achichema. Ndakati aiwa murume wako unoita sei? Unodzoka. Ataura kudaro kuti zvichiwa akadzoka. Murume wake wakadzoka, wakauya kumba, wadzoka iye wagara. Wokuba murume abva atera futi. Aiwa muzukuru wangu, please. Ndifunga kuti ndichazviita futi izvi. Ndiregererei. Akati ndakangofamba ini ndakaenda ndakagadzirirwa zvinhu zvangu. Ndakamuti unowana tsoka? Zvikanzi handiwani. Chaunowana chii? Mbatya. Zvikanzi handiwani. Unowana chii? Ndowana mufananidzo wake. Ndakati uya nawo iwo. Vagadzira mufananidzo pazvivhitivhiti vauya nawo. Vandasvika vandapwititidzira mufananidzo ndichireverera ndichitaura zvandiri kuda. Ndamuti mufananidzo wako pikicha yemusikana akatora murume wake iye uchu watataura. Chienda unosvika kuri kuyerera mvura wotaura zvaruda kuti aite izvozvo, wokanda imomo zvoyerera zvichienda uko, iwe wobva waitira wetu imomo zvobva zvaenda kupi? Ikoko wototi achasemwa ichinhu chisina kana basa paupenyu hwake. Kusvika wakangotangawo kuyererawo kukuita mvura, kana yaoma hwizi uku iye achaoma, asi kana hwizi usina kuoma haome muzukuru. Kusvika adzoka kunoko. Takumbodzokera kumashure. Imune maziya sei kuti ndikadai ndikasanganisa izvi zvinoita kuti uya tiri kudzidza sekuru? Ndizvozvo muzukuru. Mune maziya sei imimi sedunga munhu kuti munhu auya achiti aronzwa musoro moziva kuti gwenziri ndore musoro, uya auya achiti zvakangofanana nokuti wewe zvezvi kuziva kuti motokari ifambe inoda mafuta. Wakaisa mafuta yakufamba, wakaisa mvura haifambe pamotokari. Ini ndotoziva kuti ndakatora izvi nechichi chichakuputika ichi. Munorotswa here pakudaro kana kuti pane munhu anogara achikudzidzisai kuti kana uda kuti zviite zvinofamba sei papo? Zvinouya kumatare muzukuru. Kune makwenzi unouya kumatare, mweya sekuru yakawata.
utoudza kuti kune munhu ari kuuya ane nyaya yake, nyaya iyi yakuda kuti tora gwenzi iri neiri neiri wakauya umupe. Saka panoenda kutorera heyo gwenzi iroro ndakutora magwenzi aya ari mazhinji, ndawachauya vari vazhinji vari kuda gwenzi ripi iroro handitorere iyeyo chete, ndotora ari mazhinji ndobva ndachengeta muzukuru. Pavanenge vakuuya noenda kuvapawo gwenzi ripi iroro, nekuti zvirimo mufamasi kutara kwamazuva ano zvagara zviriko zvirimo shuwa muzukuru. nekuwanda kwainenge yakaita kwese kuyo munobva mandouziva kuti uyu neuyu ndeuya uya. Ndotoziva muzukuru kuti uyu ndewekubatisa waro uyu ndewembavha uyu ndeuyu. Kana wakausanganisa ndakautarisa chete, so ngotosvika kuutarisa taura kuti bvisa uyu ausiwo ipapa uyu uisa apa, uyu ngauyu apa uyu ngauyu apa. Mataura kuti munotofanoziva kuti kune munhu achauya ane dambudziko rakati kunyange asati ambosvika kuno. Ano uri mumusha mako muzukuru wagara uri pamwe utaura naadzimai nemhuri yako kuti ndakawana pfuma ndakienda kuona sekuru awa tikuonawo, ndakienda ikoko. Paunobata pfuma yako taura kuti ndotaura nawo mangwana ndosvika mumusha mavo mawari kuti wandibatsire. Ini ndogara ndakangondogara ndaziva kuti ukuya. Wamwe anotoya achitaura kuti tukienda kuedza wakasekuru kacho kayo kuti zvingaite wachiuya achitaura achisvika kusvika kwaseka kuti muzukuru ko paye ongotaura zvizvi ongazviwana kuti tota ndiregererei wozvangu achikotaura nezvenyu watosumuka nosvika kuvaudza kuti ko mazviita sei, ndanenge waziva kuti wakuuya. So mishonga wandogara ndagadzira ndandoziva kuti vari kudei vari kuuya. Wachiuya ndobva ndavapasa mushonga wavo, ndaunenge uripo ndanoenda tokuona kare kuti ukuita se ukuya nedambudziko rakati. Saka mimi sekuru ngatiti muzukuru wenyu uyu vava vazukuru venyu ka ima hamuna wamunosarudza vese vazukuru venyu, muzukuru anopora here? Mushonga pikicha yakaenda mumvura inoyerera hatitozivi kuti pikicha yacho yakunyanza here kuti yako inokamura wizi kuti mira ikierera mvura yomira matombo ese osara pachena, kosara muchengani ijaichariye ramira kuerera ruriza iye amira kuerera ndoita zvandoita ndatosiya chero akayerera futi hasisinei dambudziko. Ndomusunungura muzukuru uyu, asi ngaachidzorera kamwe muzukuru wangu mudiki uyu kwere iyi mari yaakauya nayo achipfupirawo matare amushungurudza. Akamudzorera pfumayo nomusunungurawo iwo oita zvakanaka, kuti asina kudzorera mari yemwana nomusunungurirei. Kuiye nhasi ndiye mubara nzvongo kukana mangwana iye muzukuru uyu kana atenderwa kunzi asununguru akazodzokawo achida kuvaka imba munoita sei? Akudawo zvake muzukuru zvisina mumwe munhu, asi ruda kutorera munhu akutsvaga zvake wandomugadzira wotoitawo zvakanaka. Ndaye kutoita izvozvo kuku hakusi kuda kwake, atori nemhepo yaanayo yezita raanaro raatete wake raakapasiwa. Saka kuda kuti mazita hazvifanongo agamuchira zvai unopiwa rakarevererewa. Saka kana taakutarisa kune zvemazita izvozvo uyu mwana akapiwa zita ari pamukaka asingazive handiti. Saka tingamupe mhosva here kana kuti tinopa mhepo iri paari mhosva kuti ndo ino iye murandu hahana, iye murandu hahana. So murandu unowanika kuti iye ndiakushandisiwa nemhepo iyi. tete vacho vaiita sei? Angari pfambi isina kana imba, so anongotora varume vabe ake achienda achingophaza dzimba dzevamwe, achienda achifara kuenda kunofariwa kuwe kumabira achiredzera. Sakura kuti uyu tofanira kumuregerera kana kuti akagadzikwa mhepo yaanga asina kukumbira. Kungotaurawo zvedu senyaya. Ndinomusunungura asi anodzorera mari yemwana yaakashandisa chete. Ndomusunungura iyewo afana kugadziriwa kuti iyewo aitawo zvake zvisina chii. Ndamhepo ndatete wake wakatoti ndiye wangu munin'ina uyu, kwakutomupfekedza chuma kumupfupira kumupfekedza chuma nekumupa mari kuti munin'ina wani wangu uyu, iyeyu ndiye inini. Kuda kuti akamutulira zvese zvaanoita kuti ndiyeya achapfuurira mberi nezvandiri kuita kunge rine pfuma yakanaka. Sekuru vazukuru vada kubatsirwa kunzoko voita sei kuti vasvike pamuri vane matambudziko akasiyana siyana? Zvakanaka, vazukuru vakasununguka muzukuru wangu.
kunditsvaka kuti wasvike pandiri. Vakafona nhamba dziri kubuda pascreen idzi dzinotambirwa nemi here kana dzotambirwa nevazukuru zvinoifamba sei? Wakafona panhamba dziri kubuda pascreen idzi vanotambirwa neni. Wakaanzwa atambirwa nemuzukuru ndinenge ndiri mumatare. Roti handiwaiti tichitaita chinhu nani mbozha ndichidzime nda wakawanda vari kuda kutaura neni. Wakawanda vari kuda kubatsiriwa mumatare. Saka muzukuru nambuya ndo vanenge vachitaura nawo. Asi pavanenge vachitaura namuzukuru nambuya wasati waita zvose vari kuda kubatsirwa vari kwavari. Vamwe vanotumira mari yavo yematare kuti vatukurukurirwe matare yavo toita video call. Asi usati watumira mari iyoyo unotanga wataura nenini woziva kuti ndikuisa kunani kuna sekuru. Usazoti sekuru ndakaisa mari yangu ndakajiwa handina kutaurirwa dare rangu kuti raenda kupi. Unotanga wataura neni wotumira mari yako yematare uri kwauri ikoko uri kuda kubatsirwa uri kupi uri ikoko. Kana kuti uri kuAmerica, UK, kuSouth Africa. Zvakanaka waisa mari yako yematare. Unotanga waita video call neni woisa mari yako yematare tozoita video call futi waisa mari yako yematare nchikuudza kuti zvinhu zvako muzukuru wangu zviri kufamba sei, zviri kuenda kupi zvichienda kupi, ndakukubatsira. Pane vamwe vanhu vanobirira kushandisa zita remunhu anenge ane unyanzvi sehwenyu vaakuzvitiwo indonzi Marigazvuru. Munhu angazivi sei kuti arutumira mari kuna Marigazvuru, kuna sekuru Marigazvuru chaiwo chaiwo? Zvakanaka, ndo pandikutaurira vazukuru vangu kuti vanotanga wataura neni pavideo call. Wandoona ndakuti azotaura neni anenge aona basa rimwe randiri kuitira vamwe. Ndizvozvo. Anenge achitoziva kuti ndivo ava sekuru ava. Anotanga ataura neni ni video call. Wozotumira chii? Mari yake. Atumira mari yake wozotaura neni ni video call ndakumiitira matare yake. Handidika. Pane vamwe vachangotaurawo nemi asi toda kugara taziva kuti pane zita rinozotumirwa naro mari kwamuri. Tikade kuziva kuti zita ndere kuti chiri ngazoda kuiswa pamukuru kana kuti paWorld Remit kana kuti paWestern Union ndere kuti chiri nobuda ipapo. Zvakanaka. Zita kana munhu akutumira mari kwamuri ari kuSouth Africa kana kuti kuUK anotumira nezita rinoti chii tigare tangoriziva. Kana izita revazukuru venyu kana kuti izita renyu imimi vagare vangoziva nyange vachizoita video call. Kutumira mari izita revazukuru vangu izvezvi. Inoti Sabina Komboni. Sabina Komboni. Ndo paanisa mari ipapo. Aiwa tinotenga. Asi utanga vataura neni. Vanotanga vataura neni kuitira kuti vamwe vanoti sekuru ndakakupai mari pamwe muzukuru wanga apiwa mari aisa muhomwe make. Kumatare haina kusvika munhu akuda kusununguliwa. Saka vanotanga vataura neni. Tinotenda. Toziva kuti zvinhu zvavo zviri kufamba sei. Tinotenda. Pane mamwe mashoko here tichivhara chirongwa chanhasi amungade kudzidzisa mhuri yeZimbabwe kune matambudziko akasiyana siyana vakatekeshera pasi rose? Ndinovataurira vazukuru vangu kuti wakasununguka kuuya kuti wabatsirwe. Vane zvirwere zvakasiyana siyana. Vamwe vane ndambirira, zvinonzi ndambirira, urwere hwekuti unoenda kwaunoenda kuti zvinzwisisike kuti chikukutambudza chii, unouya wotariswa wovhenekwa mudare. Vane kenza vanouya kumatare. Vari kushaya mabasa, vari kutambura kuti nini handina chandiri kuita inini. Vamwe vari kupedzisira waba nenyaya yekuti haana chaari kuita asi mari akuida. Kuti usapinde mumatambudziko yakaita seaya. Unouya kumatare wogadzirirwa zvinhu zvako zvofamba. Vasiri kuwana dzimba kuti nini handina imba, unouya kumatare wogadzirirwa wowana imba yako isiri yemumwe munhu. Usauye uchida kupaza imba yemumwe kuti uye azochema. Gadzira yako imba. Uri kuda kusimbisa imba yako nevarume wakatiza mhuri vachienda. Unouya kumatare towashedza wachidzokera kumba kwani? Kumba mavo. Saka wese vari kutambura nezvakasiyana siyana muzukuru ngavauye kumatare. Wakasunungurwa kuuya kumatare wouya wabatsirwe. Tinotenda. Vanhu vangade kuziva kuti munoshandira matare ari kuitwa ari kunzvimbo ipi muno muguta reHarare? Matare aya ari kuitwa ari muno muGrenville 1 pasiri primary. Wakasvika ipapo wafona panhamba dzesekuru unosvika pavari. Vachibva mutauni vanokwira makombe anoti ari kuenda kupi? Ari kuenda Grenville 1. Saka vanoburukira papi? Vanoburukira pa3 primary. Pa3 primary. Glenview 3 primary. Pa Grenville 1 pa3 primary. Oh, Glenview 1 3 primary. Ndopo vanodzikira ipapo. Tinotenda. Wangodzika ipapo wanotoona mugwagwa uri kupinda mudzimba dzevanhu muraini. Wakutera mugwagwa unonzi muna 16. Wakatarirana netawa raitiro.
wakasvika ipapo unenge watosvika kuna sekuru. Tinotenda. Aiwa, tinotenda. Vateereri, mazvionera mega zvakaitika kuna mai Panashi. Amai Panashi vachizouya kwasekuru Marigazvuru vachizogadzirirwa zvinhu zvavo kuti murume adzoke kumba. Achibva adzoka, asi Nyakupara Nzvongowe akanga aendawo kuna nambuya vakamupa mishonga yekuti avhiringidze murume wemunhu, akapuhwa zvikamufambira, asi areurura ega. Nhasi uno mushure mekunge angobuda mvura agadzirirwa nasekuru, tasiya nhasi uno ari mumatare kuti agadzirwe dambudziko ripere. Tichazodzoka zvakare tichitaura zvakare nemusikana iyeyu tichiona kuti vazenge vapapi. Pamwe tikaona mukana tichazotaurawo nababa Panashi aisi mhosva yavo vakanga vaisirwawo mushonga vakavhiringwa. Uyewo tiri kuonawo kuti rega kungoshora munhu achinge aine zvinoitika mukati meupenyu hwake, nekuti tadzidza kuti zita riri pane mwanasikana nderatete vakanga vasingagare pasi vasina imba asi vachiita basa rechipfambi. Mazita aya mamwe ngaareke kuremekedzwa. Zita ndiro Sylvester Tafumanei, simbi yebasa. Ngatisanganei zvekare nerimwe remazuva tichikurukura nasekuru maringe nezvavanenge vachiita mumatare kuti ruzhinji ruyambuke. Tatenda. Sly Media TV, building bridges.